Apana ere ane namba mubonere zisore gondo. Apana ere ane namba mubonere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi nau, peshu wana kwete chindau. Team yangu ndi mukicha si e kato choka shaka zuku pisa na skimbo e wazuku pisa kato pe team yangu pasi tapi na pasi zuku pisa na sisi mungu bayo pacha subscribe sote tama sana pana zuri sana sisi chika zuku pisa pasi ukuto TV sio pina mchele na sisi chombo chaka kama mkuu direju wacha chaji gani ni paino check iki kule tida kuti kucheka sana phone ese amu kuna bora basi screen peni apa chacha rozoni masifu savings on zero deposit ende wana kukunzi la papa papa kuna ngo apply online ujulau tuzo kwa wanda. Bacha namba zile pa screen pen mungo bacha paino check ino ku treasure. Contact 0839 78870. Paino Tech. Zipinda mbiri chachukula tamtu fanchani pale zvatoska pakubuda chira cha video yake achitaura kuti aiwa zvokufarawo ndabuda pano kumbiro regero kuna vese uya chichenda vese vakamana majira nevese vaiva batsira vari mukati zvinzi kuti DJ fanchani vachitaura. We are willing to work with government or anyone about teachers of corona and the SUSU teacher of voluntary ambassadors for COVID-19 because today we are not getting to Rwanda. She is about this about COVID and the person that is a musician of Rwanda. She is a man artist that joined to spread the message about COVID-19. Thank you very much. Thank you very much. Nomu nakatitira song yekuti yesimpathy kwatiri. Thank you very much. Ndotenda futi ma music ma musicians wopo vamwe vari panapa vakazara panapa nemunzvonzo vakazara panze chikafa tinobva tatava mukati ma musicians engotumira message policy ndikufara tanzania yangu yabuda tiriko chaita kuti chii mumwerereze. Zvisinewo hwinza zvoenderera mberi nekuti iratidza mufananidzo wemumba make vhidhiyo achitora mudenmark anzo ndaiwa ndakatizwa zveshuwawo mumba musina chinhu apachaziva kuti magete usi zvazvo zvekutsvaka kuda kumbopiwawo mari here nemapromocha here kuti abatsirwe arohwane nhamo here mucovid achanyatsonzwisa pachichambozvoendaa kuita vhidhiyo yahwinza achitaridza mumba make anzi asisina kana magumbezi amhene musisina kana hembe kuti ne dzake dzakachorwa here kana kuti zvoniremeka zvamunofunga mbozo mucomment section padai wachakononge magete usi arohwachi nenhamo ada kuwana akazareke kutsvaka kubatsirika zvoniremeka. Zvaendwa zvimuko charova pasi chakutora mazinhu vachadhama. Amen. Siwa mumba moibira kuti pana kana kumbezi kana chichingorometerezi ukuti nemawigi akawanda ii ndiri kunzi ndakatiisa nemaspoon akawandisa akawanda maspoon aamhino kana kauya ribrazilian mai maybe hatibvunzei skimbo skimbo kuona iyo maspoon emunhu aiswa kupi tsvagai munhu aiaba maspoon emunhu skimbo ndiyakaba maspoon skimbo inzwa sister yangu tosangana muchikamu chinotiera keep on subscribing zviri kupisa naskimbo apana here ane namba muponere ziso regondo apana here ane namba muponere ziso regondo pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi nau, peshu wana kwete chindau. Tichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama.